nepikika achinoona mazino iye haana kuzvifungira kuti munhu angoti pamwe ndafunga kuti pamwe imhukawo yakadonhera pai mumaini. Here zvimwe zvisiri head zvamamboona zvisiri musoro? Kutaura kwaita mukomana wanga ari pasi apa isusu tatiri panze edu tichikiringa wati pane rata riripo but rata iroro rangobuda straight shaft asi hatisati tatosvika pabhodhi pacho pakasosirwa kuchera nevakomana ndopaona mabhonzo aya. Saka iye pakutanga kuona kwaaitaka atombozviginwa achitoti pamwe chii zvimatimba zvakadii zvakawira ndobva atomboshanda kusaiti bhunga richibuda panze apa tobva tatoona kuti munhu musoro womunhu tobva tatoti vakomana budai pasi. Wagomana uyai muone zvaitaka television Utindi TV yasata Utindi TV yaba kanjanda uyai kani muone. Kusangana zvekwatiri kudai kuita pano paUtindi TV. Zita rangu ndinoitwa Elder David Kanjanda. Semazuva wose tiri munzvimbo yeodzi pagomo panomainwa pane chiitiko chaitika zuva ranhasi uno. Vakomana vachichera vachiita basa vandosangana neskeleton yemusoro wemunhu rinotoratidza kuti munhu chaiye hatichazivi kuti akapinzwa sei mumaini mavari kuchera. Hapasi panzvimbo pari virgin kana kuti patsva, asi imaini yakambocherwa vakamboisiya vashaya vanovasponza. Ndobva pazopindawo vamwe vachicherawo ivo ndobva vasiya ava ndobva vazodzoka vachikupa inonzi mbwiti kana kuti mavhu anenge akawira kudonhera mugomba aya. Ndopavasangana nechiitiko chemusoro wemunhu skeleton bhonzo skull yesei iripo yemusoro wemunhu ipapo, but havasati vapedza kuti tizive kuti wainga uri musoro chete here kana kuti munotori nebhodhi yemunhu yakaiswa imomo. Saka pari zvino ngatimbonzwai mukomana watasvikira aripo pane vakomana vanoshanda imomo vakawana skeleton yacho chaiyo. Timbonzwa mukomana wani achitsanangura kuti chinyi chanyatsa kutora nzvimbo. Musakanganwa kuuya kuWhatsApp channel kwedu, kuWhatsApp group redu uko tinopota tichikuratidzai zvinhu zvakafanana nemaskeleton aya zvisingaiti kuposta pano pa YouTube. Anditi ukangopinda mucomment section paunokomenda paya paunonyora uchiita seuruda kukomenda ipo paya ndo munonzi mucomment section. Tsvagai lingi ratinenge takaposta imomo ndere WhatsApp. Muuye kuWhatsApp group redu tinogona kukuratidzai zvimwe zvinhu zvisingaiti kuisa pa YouTube. Ngatinzwei mukomana, ngatipinde munyaya yedu yezuva ranhasi zvizere. Thank you very much. Tiri kushanda pamaini panapa isusu. Inoi maini takaivhura 2020 nevamwewo vatakavhura nawo vakaenda, asi zvadaro sponsoring yakaenda koshayika tobva tamire basa. Takatomira basa tikatomboenda kumbonoshandawo kumamwe makomba. Panapa pasina kana shedi, pasina kana chaitwa panapa, pakatomboita sango panapa. Pazouyawo ana mandebvu tanga kushanda panapa. Ndobva asvika unotangira patakasira straight shaft yedu. Isusu tatakarowa tunnel rinoenda uku. Saka iwo akanotanga kuchera straight shaft achisa mbwiti dzawo kuvhara tunnel redu uku achitodzima. Ndobva anoshayawo kuti sponsoring, ndobva atomirawo basa. Ndomamirira zvakaita. Kusvika izvezvi tichizowanawo sponsor wedu tichitanga kutengerwa timba kuti titange kutimba pa zvamanje manje. Tiri kutobhokisa timbering tichitokupa mbwiti dziya dziri pasi tichidzibackfilla kuseri kwebox timbering redu kuti risimbe. Ndopa kunosanganika nechiitiko ichi. Hatisi kuziva kuti saka skeleton yanga iri straight pama muchidzika pashaft here kana kuti yanga yatosara nechimudenga? Pa straight shaft. Pa straight shaft. Asi hatisati tatosvika pabhodhi
pabhodhi pacho pakasosirwa kuchera nevakomana tichitori kutodzika kupambwiti. Hamusati masvika pakasiyirawo vakomana vaichera pachine mbwiti dzemavhu akavhara ipapo. Akavhara. Pane here zvimwe zvisiri head zvamamboona zvisiri musoro? Kutaura kwaita mukomana wanga ari pasi apa isusu tatiri panze edu tichikiringa wati pane rata riripo but rata iroro rangobuda pisi yakadai so diki diki ndofunga chihafu chidiki chakangodai ndopaona mabhonzo aya saka iye pakutanga kuona kwaaitaka atombozviignowa achitoti pamwe chii zvimatimba zvakadii zvakawira ndobva atomboshanda kusaiti saka paazochera nepikika achinoona mazino iye haana kuzvifungira kuti munhu angoti pamwe ndafunga kuti pamwe imhukawo yakadonhera pai mumaini ndobva atoti ngaribude kunze tinyatse kuona kuti chii bhunga richibuda panze apa tobva tatoona kuti munhu musoro womunhu tobva tatoti vakomana budai pasi. Muri kufunga kuti munhu angangodai zvakafamba sei? Fungwa mafungiro enyu kana kuti hamuna zvamunofunga? Hatina idea nezvazvo kuti tizive kuti munhu akawiramo akapinda sei, akapindamo sei because paka pane time yakati rebei pasiri kushandwa pano. Saka paiswa police case here? Vakomana vaenda kudedza police naMr Story. Vachiri kukempi? Vachiri kukempi. Alright. Mazvita? Muri yeZimbabwe hatichazivi kuti mugomba umu mwabuda skeleton musoro uyu. Muviri wacho urimo here kana kuti vainga ungori musoro? Kana wanga uri musoro chete usina muviri, panenge pane mibvunzo hopo. Still kana mwiri wacho ukaonekamo uri kunzi musoro uyu waita zvekuvhendenyurwa pasi pechirata sekutsanangura kwaakuchiita mukomanawo, pane mibvunzo, right? Semaonero tiri vanhu tinogona kuisa kupawo pfungwa dzedu. Vakomana vekutanga vakachera ivava ane uya anga achitaura vakasiya, handiti pakazouya vamwe vakacherawo, handiti mamitazi akasiya vakomana vekutanga anga awanda zvekutopfuura 15 meters, zvokuti hakuna munhu anogona kuvigwa pa15 meters. Vakomana vekutanga vachisiya, vakomana vechi2 vachiuyawo vachichikocherawo ipapo, handiti kureva kuti pakatowedzera kudzika, handiti ndobva pachichizodzoka vekutanga ndopavari kusvika kuwana musoro wemunhu uyu. Sezvandambotaura kuti hatichazivi kuti mutumbi wacho udini urimo here mukati umu, right? Inini Elder David Kanjanda ndashandira muno Mwaodzi, ndabudisa nyaya dzakawanda Mwaodzi, right? Ndane zvakutondinetsa sofa kuti hapana here zviri kuitika, ndine zvandiri kusenza nezvandiri kufila kuti handisi kuti panyaya iyi pane zviripo, but mapurisa anofanira kumboita basa Mwaodzi, pambonyatsa kumboitwa mainvestigations akasimba. Muchazvicherechedza here kuti ndine nyaya dzevanhu 2 vandakaburitsa vainzi vakatsikwa negutsu, but paizobuda masoko ekuti zvichida vanhu ava vanogona kunge vakaurayiwa vakakandwa muchitima kurasa umboo hwekuti pakaurayiwa munhu. Vanhu vandakaburitsa inini vandiri kuziva kana ndisikakanganisi i2 havapfuuri 3, but panzvimbo imwe chete iyoyo pakatsikwa vanhu zvakangoda kufanana vanosvika kuma6. Muri kuona pane nyaya? So zvinopa vanhu mibvunzo yakawanda kuti sei, saka chii chiri kuitika. So vese vakanditarira hama dzangu pano paUtindi TV, musakanganwa kuti tine WhatsApp channel yedu yeUtindi TV, tine group reWhatsApp. Pese pamavideos edu munoenda mu comment section tinenge takaisa link
regroup modzvanya link iroro mujoine mawhatsapp yedu, right? Tine zvimwe zvezvinhu zvatisingakwanisi kubudisa panapa paYouTube. It's like skeleton iyoyi hatiibudisi panapa, asi kana muri kuWhatsApp uku, kuWhatsApp channel, saka mukagara makajoinawo WhatsApp channel, tine zvimwe zvatinongokuratidzai tobva tabvisa, tokuratidzai tobva tabvisa. Handitika zvisingaiti hatizogarika takangoisa musoro wemunhu ka nai paWhatsApp channel, hazvizoiti zvakanaka. Saka ndiri kukukurudzirai mwese kuti mukapinda mucomment section revideo iyo inoyi, pamunokomenda ipo paya pacomment section, pamunonyora muchikomenda pane macomments ipo paya, munoramba muchikwira kumusoro kune ekutanga uku, handiti muchaona kuti pane link, pane comment iri kubva kuUtindi TV yakanyorwa ipo, pane link reWhatsApp riripo. Dzvanyai tipinde mugrupu reWhatsApp, ndokwatinoona zvimwe zvinhu zvisingaiti kuposta paYouTube, handitika. So ndo chiitiko chaitika mwaodzi zuva ranhasi uno, but tichapfuurira mberi tichitaura nevamwe nekunzwa kuti zvazopera sei, nekuti izvezvizvi vaenda kumapurisa, vaenda kumapurisa, vakomana vaishanda apa vaenda kumapurisa. Ndofunga mapurisa akauya pachazoitwa process yekuti pachionekwa kunzi mune mutumbi here kana kuti wanga ungori musoro chete, nekuti iyi yanyaya inonga yakuitwa ichibva mumaoko mwemapurisa. Hama dzangu, panofa munhu panonetsa. So ndaandichida kuti ndisati ndabva panapa, ndaandichida kuti titarise zvese izvozvo, asi chokwadi chichazongobuda kuti kusiya kwakaita vakomana vekutanga vachibva vaenda, sinzi pakakacherwa pasina kuvharwa, munhu anogona kungofamba handiti odonhera imomo, handiti, right? Uyewo panogona kuitawo mukana wekuti vanhu vanogona kurwa semakorokosa, mumwe atosvika parefu pakukanda imomo. Uyewo umwe anogona kungoti nyika yashata mazuva anaya, anogona kuda kutsvagawo mari nemusoro womunhu, handiti zvese izvozvo zvinogona kudini kuitika, asi hatisati taziva chokwadi. Chokwadi Mwari kana achida kuti chibude chichadini, chichabuda. Ngatisanganei muzvirongwa zvinotevera. Zita rangu rinoitwa Elder David Kanjanda, muimbi wenyu wedzimbo dzechitendero. Senguva dzose, don't forget to subscribe to our channel Utindi TV, kuti Utindi ndokuti thickness kana kuti ukovhu. Shireva kuti kana washuwa nyaya yehovhu unongomhanya pa Utindi TV. Fear not, sin not. Kana watadza reurura. Usagara usina kugamuchira Jesu. Panyika pano hatigari nekusingaperi. Bye bye. Thank you. God bless you. Kana tichizviti hatine zvinhu tiri varevema uye nezvokwadi haisi matiri, asi kana tichizvireurura zvivi zvedu, iye wakatendeka wakarurama, nokudaro kuti unotikanganira zvivi zvedu nokutinatsa pakusarurama kwose. Nai
zvotopinda muveko wenyu mambo, tikanganireiwo, tikanganirei. Mishe zvotopinda muveko wenyu mambo, tikanganireiwo, tikanganirei, tikanganireiwo, tikanganirei nai mambo, tikanganireiwo.